Zvakanaka. Takupai mukana. Waona list yako. Yoko uchitema kuti tezvara havasi kukupa. Wanayo mumaoko mako. Tapapi. Mutongo wacho wakakurisa. Wakakurisa. Saka zvonzi ndozvikuda achizvara. Ando achitezvara vanoramba kuti ndorore. Mutongo upi hapana kuva mutongo. Ilist tokuura kupfuma yawatokuda hapana mutongo wapi. Uzandowayo kudare kuti tezvara varikuramba kundipa list. Wabva wauya nayo kudare zvaraita kupihwe list yako. Ndonyaya yawamhangara kudare. Wapihwa list iriye wakushamba kuti. Ndichifunga kuti mambo muchafamba kuti imi maizoisa mutongo kuti ndobhadhara damage. Yosa mutongo wokuti chii? Tichazobhadhara zvinada damage. Wewe hausuda kuroora unobhadhara damage. Unobhadhara damage nemari. Handizozive mutongo. Handinge wataura kuti unobhadhara damage nemari. Chinamba chawauya kudare chokuti tezvara kuramba kundipa list yekuti ndirore. Ndizore list rangu. Asi andozvawainga kudare. Tezvara havasi kuda kuti ndirore. List racho varabuda. Anoona sekufanzi makurukura damage nemari. Yaura vanhu vari panhu vane nyaya dzavo dzekutopa. Ndichifunga pamwe remombe Remombe ngani? Ndozvataura nasekuru. ndozvangoonesa. Ndikumbira sekuru nemukomana kudai panzi. Sorry. Watete. Tuzetezo. Unozwa zvitaura nemukomana wedu. Mukomana wedu uyu anonetsa. Ndisota tutadza kutonzwisisa kana inini wacho ndikutukwatu. Ndakatobhadhara damage. Atilisti ndo ndakatombotitukiwa. Before asati andituka pandakazomuti tichaga umwe chete because inini iwewe nerati. Akaenda kanova akumbira list ati achada mukadzi sekutaura kwataita pana. Akati mukadzi andishada. Ndipata chinotsvaga mari yacho. Uye nemari yacho. Zvilisti zvozoonekwa iwe waende wakabata mari yacho. Kana pane zvawachachada. Asi iwe wakabata mari yako because ndakamboto wachione mari. Mari yacho iri kupi? Chitiratidze mari yacho tonoti totangira papi. Panokuramba uchingotifambisa. Kanzi handina. Kurikureipa nyaya yedamage yataurira. Damage. Kutonzwa kune mwana mai vangu wacho. Ndikoko mwana. Damage. Ini handisati ndambopinda muzvinhu izvi. First mwana kuti aningire. Handiziva kuti mutemo unoti kudii.
maererano nemari dzakaita sedamage kana wadamage mwana womunhu zvichibva kuti pamutemo ingaite mari yekuti wadamage mwana womunhu aumude undibhadhara damage ndaikumbira ishe kuti mimi mundibatsire ipapo tititi musikana vari kumba tobva kuMozambique asi ndakaberekerwa muno. Yes. Não, precisamos de 6 damage. Vamos ver em 5 yama. E vamos ver 5 damage. 6 yama. Vamos ver muito de lá do processo. Vamos comigo. Achirega ndinogara naro nevakomana vanenge titaure toita final yanga achida list ichakurambata kuva vakambobuda vakambondofonerana ivo nemudzimai vavo munzwanana sachabuda Abashaka asini mnazozina yangu imechipiwa kuti mbishano dzedamage ngombe imechipiwa yamai. Alright. Another damage. Okay. So this is ngombe 06. Alright. Number 6 is the 5 minutes. Yamai. Okay. Alright. Ndinosiza shokero kutogara pasi. Sarofa mkana kumwafonera. Afonere. Chimwe chikumbiro chanandinacho urungumana andishaira mhuri zvandachiita nhasi zvandafanira kuti ndiite nhasi kundiraramise munhu andakugona kuzviita saka ndachikumbira kuti aripi kunditanisha kwaandiita iwono yazomangara maintenance yakorini maintenance yomangara newe musikana pa next week ngubataridza mari dzebasa ngezvomangara tirakuoda munyuweni after it vasikana imuvindi ndezvine zvavanekucheoit ngazviti after munyuweni kuono zvomangara Mulai phazi ngikhumbula namanye. Ngizobata iminyaka. Amaphetho mawakuzula bese. Ngidla ngokona ukuzula imibaba. Ngikhumbula namanye kuzolenza. Ngibebandele.